Dakatarisa kudenga mtsodzi pamatama ose. Right, mastreets social media imo mandinoswera ndichitenderera nekuona kuti zvinhu zvofamba sei. Chandazosangana nacho azukuru zvakaoma chezvo. Manzwa azukuru kana riro jealous rachona chanja dzidi kusvika pakudaro because azukuru munokuvadzana nekuurayana handiti. So chiterera ndisanda kuratidza nekukuudzai nyaya yandauya nayo. Kana wanga usati wasubscribe, I kindly ask you mzukuru kuti hapana chekudi, hapana chekumirira. Subscribe, turn on your notification bell kuti whenever patino upload a video unobva notify. And thanks very much nesupport yamunoramba muchipa pamusha pano basa richienda mberi. Ndichida kuzivisa kuti tichange tina Ricky-Fire handiti. Tina Ricky-Fire tichiita an exclusive interview naye handiti. Musi Wednesday 28 of October handiti. So mangwana tingeti tinouya neuwandu hwedu tizosangana celebrity redu handiti. So mumastreets social media wazukuru zviri kuitika omuka zvinhu zvacho unotoshaura kuti imhepo here dziri kusimuka mazuva ano. So mukutendera kwandaita ndazosanganawo Naiza Boom handiti ndo inoitwa zvemakomedi hanzi ndo musha wemakomedi. So ndasangana nadirector wachona handiti. Director wachona ane video yakaishutawo, ane songo yake nyowani iri kupisa iri kubvirwa zukuru. But songo iyi manje yakazosvika payakamusvitsa muna taisireva menoti nemukadzi wake here kana negirlfriend handiti. Ipapa naonatso kubata zvakanaka handiti. So ndiri kuti nemukadzi wake handiti. So what happened ndezvekuti zoni pane tumastanzi twairohwa pavidhio yachona. After ndatosangana nemukomana akuwara arohwa mafotos andiriisa panapa, ndabva ndanoona kuti ndeipi yakarohesa munhu. Ndikabva ndaona kuti vidhio rachona pane kukisana nekudidi. Munongoziva zvinoitika pamavidheos kwanga kwakuitika. Ndo zvakazosvika pakutsamwisa musikana wake here kana kuti mukadzi wake akasvika pakatora gogo stiletto wazukuru akamurova musoro kobo yekupotsa amuuraya handiti. Chinova chinhu chisiri right wazukuru. Nokuti mukomana akatokuwara musoro zvinhu hazvisi right handiti. Ko mukakuvadzana nekuda kwebasa mukada kudanana nemacelebrity awa. Unofanira kuziva kuti unofanira kugamuchira zvese, especially nechebasa kana iri kuti anofanira kupota achiitawo mastanzi akadaro kukisana nekudii kana kutoita lula chekuita sevari kuita lula. Unofanira kungozvigamuchira ndiyo type yemunhu waurudana naye. So video yachona kandoda kuti muzvionere nega wazukuru. Ndaisa pa-first comment handiti. Ndaipina pa-first comment. So let's watch this video. Mutaurawo kumacomments kuti zvinokodzerera kuti munhu anga ari anopotsa aurayiwa nekuda kwevidhio yakadai handiti. Ndochanda ndiri kuigira wazukuru munge muri munozvionerawo mega. Totaurirana kumacomments. Uncle saying the only Zimbabwean uncle tobva tati much love.